John were going up to the temple at the time of prayer, at 3 in the afternoon. Now a man crippled from birth was being carried to the temple gate called Beautiful. There he was to be put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped up to the feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking, jumping, and praising God. When all the people saw this man walking and praising God, they recognized him as the man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful, and they were filled with wonder and amazement at what had happened. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Yeukai varaidzo chikukwa. You are welcome. Thank you so much. Anyway, Makokoro, how are you doing? May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. So it's Acts chapter 3 from verse 1 up to 9. Acts chapter 3 from verse 1 up to 9. I'm sure it's a common scripture. Inechekuita nemurume akasimudzwa chirema chaigara paBeautiful Gate chakasimudzwa naPeter. Shoko raMwari rati, at the time of prayer, at 3 in the afternoon, vanhu vakauya takura hama yavo kubva kumba ndokubva vanoisvitsa pagedhi, iyo ndokubva vapinda muchechi. Vakamusiya panze, vakamusiya pagedhi, iyo ndokubva vapinda muchechi. So Peter and John, I'm sure that day they came late, ndokubva vasvikawo pagedhi. Murume uyu zvanzi ndokubva aisa meso ake kwavari, expecting to receive something. He was there for something. Anga akagara panzvimbo iyoyo achitarisira rubatsiro kubva kuvanhu vaipinda muchechi. Iye anga asingapinde muchechi, but waikolekta mari kubva kuvanhu vari kuuya kuzopinda muchechi. So this man waigara pagedhi rainzi Beautiful, although his life was the opposite. Panzvimbo yaaigara painzi Beautiful, but life yake wasn't beautiful. Kusvika Peter na John vauya kwaari, Peter akamusumudza neruoko, akamupa Kristu Jesu, mabhonzo ake akava nesimba, and he began to walk. So chakava more beautiful, it's not the place because haina kumuchinja, but chakava so beautiful to his life is the name of Jesus. So the name of Jesus is more beautiful. The name of Jesus is so powerful than anything else you can desire or want in life. Zvimwe zvese zvinogona kuuya muupenyu, but panosara a gap rinotadzika kuva fulfilled. Why? Because that vacuum, that gap, rinongoda the word of God, rinongoda shoko raMwari, rinongoda Mwari wacho nokuti Mwari wacho ndiye shoko, rinoda Kristu Jesu nokuti ndiye shoko. So this man aipota achitakurwa kubva kumba nehama dzake, vachiuya naye vomusiya pagedhi, owana mari yaaiwana. Later service yapera, vaimutakura beki vodzokera naye kumba. So mari haina kuchinja mamiriro eupenyu omurume uyu. Akaramba ari chirema after a long time achikolekta mari paBeautiful Gate. I know tine understanding yatinayo even from the scriptures. Bible rinoti money answereth all things, but to this man money did not answer every issue of his life. Yaigona kupindura nzara, zvekupfeka and anything else, but he remained crippled at that gate. So I need to explain when the Bible says money answereth all things. Chinhu chinonzi answer ndochada kuti nzwisise. Answer is either yes, no, or hold on. 3 categories idzodzo ma-answers. So kana shoko richiti money answereth all things, zvoreva kuti pane chimwe nechimwe mari ine mapindiriro ainoita.
kana pari parelationship mari inogona kuunza maresources zvakanaka zvekufadza vanhu vachifara, but chinonzi love, God is love, kureva kuti chishoko ndo rinocreata rudo nokuti mwari wacho ishoko. So you can be in a relationship with money and many resources, but love is missing. And love handi chinhu chekuti you can just woke up wanacho. Love is God, God is love. So kana shoko richiti money answereth all things, rinongoreva kuti eye inopindura pazvinhu zvese, but ine mapinduriro ainoita pane chimwe nechimwe. Pautano hwako kana uchida operation, kana uchida many drugs, inogona kukutengera, unogona kuaccessa chiremba kuenda kutheater or anything else. But when it comes to real life upenyu, life is from God. Mari inotipa chinonzi lifestyle, kararamiro. Kurarama kunobva kuna Mwari. Life is a gift from God. Kararamiro kanobhekwa nemaresources. As I always tell people this, life ne lifestyle. Lifestyle kararamiro kanoitwa nemunhu, kari influenced nekuwana kwake, nekungwara kwake, nemadecisions ake. But life pachayo is a gift from God. So kurarama ndimwari, kararamiro ndiwe. I'm trying to explain panapa kuti murume uyo wakagadzikwa pa beautiful gate. The gate was so beautiful. Kureceive mari every day was a beautiful thing to his life. But the inner beauty yekuti ave able to walk was not found. Anga ari pa right place yakanaka inonzi beautiful gate. Aipiwa mari nearly every day nevanhu vaipinda mutemple courts. Getting money on daily basis is a good thing. Kugara pakanaka, it's a good thing. But the inner beauty that was missing for a long time, kuva ne strength so he can walk on his own. Why? Nokuti agara ipapa beautiful gate nyangwe maraipiwa nevanhu nokudi at the end of the day after the church aitakurwa nevanhu. And zvapachena kuti vese vaimutakura nearly on daily basis, maybe they were now shareholders of his problem. Nokuti paaigara achipiwa mari, auya akatakurwa. Paari kudzokera nyangwe awana mari, anodzoka akatakurwa nevamwe vanhu. Which simply means kuti kana uyu ari crippled achitakurwa nevanhu, vanhu ava vanopedzera vava mashareholder emari dzaari kucollecta. Kureva kuti dambudziko rake rakava a source of money or income to others. Kune vangava kuva mapateka yekucollecta kwaari kuita pagedhi, because at the end of the day ndo vanomutakura kumuunza nekumudzorera. So vanhu vakapedzera vakuenjoya kuti munhu ngaasare kunze kwechechi to collect money. Kuti vanga vakumudeny the miracle in the house of God. Vanhu vaimutakura vachienda kuchechi vanhu vatendi, vanototenda kuti Mwari une simba, Mwari une nyasha, unochinja upenyu hwevanhu. But vanga vasvika palevel yekusiya munhu pagedhi vachipinda muchechi. Hakuna chinorwadza chekuti vanhu vari kuenda mune solution, but vakusiya panze pasina solution. Sei vaifara kumusiya panze pa beautiful gate, ivo vabva kumba vachiti vari kuenda kuchechi. They were now shareholders. Vanga vakubenefita padambudziko rake. Nokuti waipiwa mari nevanhu vari kupinda muchechi. Saka kupiwa kwake mari nekuitambira kwaivafadza pakuti pakudzokera kumba vakamutakura, vaiva mashareholders, vaibenefita through the problem yanga ainayo. But so it happened one day. Kuti vamutakura vakamusiya pagedhi vakapinda mukati, vachiexpecta kuti patichadzokera kumba tichanogona mari nekuti tichamutakura beki. They were shocked kumuona ateera muchechi. They were shocked kumuona achifamba. They were shocked kumuona achirumbidza Mwari. Apinda muchechi mavapinda ivo vambomusiya pagedhi. Can I decree and declare this statement to you? Whosoever akakutakura but akakusiya just before entrance yezvinhu zvakanaka muupenyu, wese akauya muupenyu hwako akaita sekunge anokubatsira but achikudhampa, wakuda kusvika mune zvinochinja upenyu, vachingokusiya panze vachiexpecta kuti ndo vachakutakura futi moshare zvaunowana, they will be shocked. Kuna Mwari uchakuitira nyasha, achakufambisa a distance yekuti uchapinda mumunana wako, zvekuti na iyo vauya vakakutakura they will be shocked. Why? Because hausi kuzodzokera wakatakurwa. That's why people they always say this statement kuti haudzokere wakadaro.
with the name of Jesus over your life, haudzokere wakadaro. Akauya akatakurwa achinzi is crippled, but haana kudzokera akatakurwa just because of the name of the Lord Jesus. So Peter na John vasvika pabeautiful gate. Verse 3, Acts 3:3. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. I'm using NIV version. Asked them for money. Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, "Look at us." When he saw Peter and John about to enter, murume uyu aiona, he was just crippled. So Bible rati paakaona Peter na John achipita mutemberi, he asked them for money. But Peter akuadresa murume uyu. Then Peter said to this man, "Look at us." Which means the kind of looking iriwekisuna na Peter panapa, it's a mystery inochinja upenyu hwake. Murume uyu anoona, but ari kupiwa vhangeri rekunzi look at us. Kurati when you now see the supernatural, you attract the supernatural to change your life. Because kana uchiona Peter and John, yet Peter ati, so he gave them an instruction, look at us. Chiri kunzi na Peter titarise, pane wetatu wavari kufamba naye, asiri mu natural realm, but anochinja the natural realm anova Jesu. Why nokuti Peter akati, in the name of Jesus Christ of Nazareth, nekuda kwa Jesu watii naye, such as I have, kurati ndinaye. Saka paari kunzi look at us, ari kunzi chimbosiya kuona the natural, chimbosiya the natural realm, because what you need now is the supernatural to change the natural. Titarise. Havasi kutaura kuti titarise inini Peter and John. Why? Because ukaona Peter na John, men cannot change other men's challenge, but God can. So pano pa ari kunzi titarise, ari kunzi, are you able to see the supernatural or the third person wati naye pano in the name of Jesus? Wamboona one for a long time, but your case yakuda kuona Mwari than vanhu. So Peter ndokubva ati look at us. So the men, verse 5 now. So the man gave them his attention, expecting to get something from them. This man was full of expecting. He was expecting to receive something from them, especially money. Nokuti paanga akagara pabeautiful gate, I believe anga akagara nendiro yake or something pekuisira mari. So he was expecting an ordinary gospel remaziva ese, kunzi here is your $20, here is your $100, here is your money. He was expecting to receive something. Peter ndokubva ataura vhangeri rekuti, silver or gold I do not have, but what I have I give you. Kureva kuti pakataurwa izwi naPeter rekuti silver and gold I do not have, that message pachayo yakaita kuti murume uyu anzwe kuneta. Why? Because chaakagarira ipapo is money. Saka pauya munhu ari kuparidza vhangeri rinenge riri against chaakagarira ipapo. Let me help you this way. Shoko rinoita sekunge rinokurwisa ndo riri meant kukurwira. Shoko rinokuchallenge ukaritenda ndo rinokuburitsa mumachallenges. Shoko rinoita sekunge riri kukurwisa ndo riri sent kuti rikurwire. Murume uyu shoko raakagarira ndere kungonzwa kuti mari yacho iripo o mari yako, but Peter atanga kuparidza vhangeri risiriro rakagarirwa nemurume uyu. So there are times yekuti Mwari vanoita sekunge vari kutaura message nyangwe yakanaka, but itange iri off topic concerning your issues or concerning your matters. When you are not mature enough panoparidzwa vhangeri, unotonzwa sekunge parongotorwawo nyaya dzisinei newe. But let me assure you and tell you this, Mwari anoti kana atuma shoko, anotuma shoko rinodzoka kwaari razadzikisa chaaritumira. Ende Mwari unotuma shoko maringe vanhu vaanoziva kuti vanofanirwa kunzwa shoko iroro. Kureva kuti munhu anofanirwa kuva in agreement with the word of God despite kuti haasi kunyatsozviunderstanda. Why? Nokuti shoko riri padimension yekuti even if you don't understand,
you are just challenged to believe the word of God. Why? Because there are times yekuti shoko rinokurwira rinouya sekunge riri kukurwisa. Shoko rinokuchallenge riri meant kukuburitsa muma-challenges. Just imagine kuti murume uyu aparidzirwa shoko rekunzi silver and gold I do not have. Yet chaakagarira pa beautiful gate, it's silver and gold. I don't know whom I'm preaching to, but I'm sure you understand this. There will come a time yekuti uri kuchurch, shoko riri kuparidzwa rinotoita sekunge riri against you, or else harisi kukufavor. Why? Because shoko raifanirwa kufavor murume uyu nderekunzi mari yacho tinayo, kana kuti mari yako iripo, nyatsotitarisa tikuverengere mari yako. Why? Because chakamuita kuti agare pa beautiful gate, it's all about money. And guess what? This guy was receiving money for a long time. But akaramba akadaro, nyangwe mari yacho achiiwana. So paidiwa something better, something greater, something that can change his life. Saka pakauya vhangeri rinoita sekunge rinomuchallenge, rinomurwisa, risingapindirane nezvaakagarira pa beautiful gate. Wakambouya kucheche richiexpecta kuti shoko richaparidzwa richadresa dzimwe nyaya muupenyu hwako, richadresa dzimwe nyaya. So ona sekunge shoko racho ranzvenga panyaya dzao, unobuda muservice uchiti but vaparidzawo but yangu kesi handina kunyatsonzwa, yangu nyaya haina kunyatsobatwa. Guess what? Yako inogona kubatwa, but zvinoomera iwewe kubata yako munyaya yabatwa. I'll repeat. Pese panotaurwa shoko raMwari pari kutotaurwa zvine chekuita neupenyu hwako. But dzimwe nguva unogona kurinzwa naturally sekunge harina kuadresa nyaya yako. Yeti ndiwo uri kutadza kunzwa nyaya yako panyaya yaadreswa. Peter ati, silver and gold I do not have. Silver and gold I do not have, but such as I have, in the name of Jesus, rise up and walk. But the first level he answering, yekutaura kwapita yekuti silver and gold I do not have. That message alone rinoita kuti murume uyu abohikane. Rakamboparidzwa here kuti unyatsonzwa kubohikana sokuti aman munenge muri kutorova the opposite yenyaya dzatiri kuda. Why? Nekuti akagara pa beautiful gate haasi kuda rimwe vhangeri. Why? Nekuti raakagarira ipapo kwemakore akawanda, it's money. Bible ratoti paakatarisa kuna Peter, he was expecting to receive something, chinhu chiri tangible, something. But musi uyu haana kupiwa something, akapiwa someone. Nekuti Peter akati, silver or gold I do not have, but what I have I give you, in the name of Jesus Christ. Kurati musi uyu ari kupiwa someone, yet he was expecting something. Yet someone are greater than that something. Because something in terms of monetary form, waipiwa for a long time, life haina kuchinja. But this time you need someone who is greater than that something. So there are times kuti you are praying, kuti Mwari dai mandipa breakthrough in this area, mandipa breakthrough in this area. It's good to pray. But get this, paripampo kuti we are praying for something and God connects you to someone who release something greater than the something you have been crying about. Munhu anogona kuwa apa akanzi in the name of Jesus, kurati wakapiwa munhu, he was expecting something, yet paka released the grace through Christ that represents someone. So a man can be an answer to you, and yet you are waiting for something. But the real answer Maria anoda kukupa is someone. Why? Because someone here and a package is greater than that something you have been waiting for. So for many years, aripa beautiful gate, vangeri raimitira zvakanaka, there is something. Saka Peter wauya ne order yekuchinjwa kwevhangeri ndokubva ati aiwa nhasi silver and gold I do not have. Silver and gold I do not have. Also there are times yekuti kuswera nema guys ari broke zvinongobowa. So
Just imagine the Pastor Peter is broke. He does not have money. And you are just seated there expecting to receive money. And arikutaura newe kuti haana mari is a pastor, is an apostle. Apostle Peter vari kuti mari hapana. Yet uyu mutendi akagarira mari. But Apostle Peter vari kuti mari hapana. Thank God. Musi wakanzi naPeter mari hapana. Akafamba. So there are times yekuti shoko rinokuchallenge ndoriri meant kukuburitsa mumachallenges. Shoko ranongokasika kuwira in agreement with. Sometimes rinokusiya uri pasituation iyo yemazuva ese. Riri ordinary. Such as I have, in the name of Jesus, rise up. I expect Peter kutambanudza ruoko achimupa mari. But musi Bible rati, and Peter stretched his right hand and helped the men up. There are times that the hand has nothing. But through that hand, the power of the Lord Jesus will flow into your life. Peter akatambanudza ruoko rwerudyi, he stretched his right hand and helped the men up. Ruoko rwainyanyostretchwa pabeautiful gate ruoko rwakabata something. But musi wakafamba murume uyu pakastretchwa ruoko rine nothing, but rine the power of God hidden mu nothing. Peter stretched the right hand, not to drop some money into the plate, not to drop any money to this guy or to give him anything, but stretch an empty hand, an empty palm, isina chinhu. Ndokubva abata murume uyu akamusimudza. Ndokubva areceive power. So roti ruoko rine nothing sometimes ndorwakatakura something greater and bigger than something. Musi waunonzwa sekunge hapana zvataurwa, ndopataurwa zvakawandisa zvinogona kuchinja upenyu hwako. Dai Mwari atibatsira tava nemamwe manzwiro. Dai Mwari watibatsira taimprove kuziva kuti something dzimwe nguva haisiri yandiri kuda panapa. I need the grace that can change my life. Because something ndaiwana kwenguva refu, ndaramba ndiri pabeautiful gate ndiri chirema, kusvika musi wakaparidzwa vhangeri rekuti silver and gold I do not have. Kuti musi uchauya vhangeri rinondichallenja, musi uyo ndinofukara uziva kuti this is my time, this is my season yekuti zvinhu zvangu zviitike. So sometimes, nekuda kwekuleka maturity in the things of the Spirit, of the things of God, we reject vhangeri rinoya sekunge riri against what we are sitting for. Zvatakagarira tinozviziva. Tine zvatakagarira. Acts 3:3 at when he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Aiona murume, he was just paralyzed. Aiona. But Peter paakatanga kuadresa murume uyu haana kutanga nezvimwe zvese. Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, look at us. Statement yekuti look at us haisi kuudzwa bofu. Iri kuudzwa munhu atombovaona. When he saw Peter and John pa 3:3, kuroti murume uyu aiona and atovaona. But Peter ari kuudza munhu ambovatarisa kuti look at us. That look at us, it's not a natural statement. Why? Because Peter ada kuintroduce Christ, Jesus, the third person wavari kufamba naye. Why? Because when you now see the supernatural, you receive the supernatural. Ukaona the natural, you receive the natural. But ukatanga kuona the supernatural will happen into your life. Saka Peter panapa warida kuintroduce Jesus. Kuti iwe ushamwari waiona vanhu vaisa mari mundiro. But today, look at us. Chimbotuona nemamwe maonero are different. Why? Because tine musharukwa watauya naye. Tine watiri kufamba naye pano. Look at us. That was a spiritual statement. Why? Nokuti murume uyu patombotaurwa neshoko Acts 3:3 kuti when he saw Peter and John, agara achitoona. Anoona ndiye ari kunzi look at us. Kuti pane kuona kuzoita kuona. Nezuro ndofunga ndakabata nyaya murume akanamatirwa na prophet Elisha achiti Mwari svinudzai jaya. Jaya ranga rauya neripoti rabuda panze rikadzoka mumba rikati munhu waMwari, hondo yakakura iripo panze apa.
munhu waMwari ndokubva anamatira munhu apa ripoti yekuti ndaona kuti Mwari zvinhu dzaijayirioni. So pane kuona kugoita kuona, pane kunzwa kugoita kunzwa. Look at us. Why? Learn to see the supernatural so as to attract the supernatural. Shena Goto, a blessed evening to you. Apostle B. Zulu, how are you doing? Say, may the good Lord bless you. Thank you so much, Baba. Thank you so much. Anyway, Mazanza, you are welcome. Thank you so much. So, Peter, look at us. Yet murumo anga akatovatarisa kudhara. But Peter aruda kuintroduce the supernatural. Aruda kuti murume agone kuona zvemweya, murume agone kuona the third person wavainaye. So Peter ndokubva silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. I want to show you something. Acts 3 verse 6. Then Peter said, silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Murumo yana kufamba nokuti Peter ataura kuti in the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Verse 7 inobva yati, taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. Chakatanga kuitika pano nyangwe Peter aparidza. Peter ndiye akastretcha ruoko rwake akasimudza munhu. Munhu akareceive power paakasimudzwa naPeter. Inda Peter paataura kuti in the name of Jesus rise up and walk, murume uyu asina kusimuka. Sei Peter azotambanudza ruoko achisimudza munhu waaudza zita raJesu rine simba kuti walk. I'll repeat, tibatsirane kunzwa panapa. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. Help me to see the scriptures very well, panapa. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. The man is seated, or maybe he's lying down because he's a paralytic, he's lying down. He's a crippled man, he's on the ground. But Peter amut, in the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. You cannot walk on the ground, you can only crawl. So Peter ataura vhangeri rinoda kuti iye agone kuparticipate kuti rimanifeste mumurume uyu. Nokuti kana amuti in the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Kuda kuti munhu agone kufamba asati asimuka. So Peter ataura vhangeri rinoda a role to play pakati kuti raataura richimanifesta muupenyu hwemurume uyu. Kuda kuti Peter raataura rinoshanda in the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. But a man who is on the ground cannot walk. He can only crawl or roll. Munhu anoita walk anofamba munhu akamira. Saka Peter ari kutoona kuti vhangeri randa pamunhu rinotoda imwe stage kuti ipinde pakati yekuparticipate kwangu. He raised this man by his hand. Paakasimudzwa neruoko rwaPeter the right hand, murume uyu ndokubva areceive strength. Kurati simba rakatanga kushanda muupenyu hwomurume uyu harisi simba raJesu. RaJesu rakatozopinda mumurume uyu asimuka. Simba rakatanga kushanda simba remunhu. Peter akasimudza ruoko. Rega nditaure pamusoro pe this mystery. Murume uyu haana kureceive power nokuti Peter ataura. Murume uyu akareceive power asimudzwa ne-right hand yaPeter. Kurati chakatanga kubatsira murume uyu is not the power raKristu. RaKristu rakazopinda kumurume asimudzwa naPeter. Kurati there are times yekuti we are neglecting. Tisu tiri kutadzisa simba kuflowa nekuda kwekuti we expect people to just rise on their own. It is what very crippled. Chatiri kuziva pano, we must stretch our hands as believers so that munhu ukamustretchera the hand,
ndo paanogona kureceiva zviri muna Kristu better. For example, tiri munguva yechando, munhu ari kutonhorwa, bhuku rinoti ukamuti God bless you, anofa nechando kusvika wamupa gumbezi. So which simply means paunomupa gumbezi akadzirwa in the natural, then you minister to him Christ, he can now understand better nokuti ari pa platform ye-solution already. So the hand of man matters most before the hand of God touches the man in a challenge. As much as Peter believes in miracles, he raised up the man. He did not wait for the miracle. Peter anakuti kana ndatoparidza Jesu tinotora unopasimuka chete. Peter akatoziva kuti we need to participate to help this man up. Kurati simba raKristu ranga rato ready kupinda muupenyu hwemunhu, baranga rakamirira simba raPeter kusimudza murume uyu. Tarisawo your right hand. Tarisawo what you are doing in the society, in the natural realm. Nokuti izvozvo zvinogona kutrigger nekudena the supernatural kuti ive effective kana the natural yaisa zvinhu mu right position. Munhu agone kufamba ari on the ground. So Peter kana wati in the name of Jesus Christ of Nazareth walk, this guy will not walk because he's already crippled, he's on the ground. Munhu ari on the ground afambe, munhu ari on the ground he can simply roll or crawl. So this man paari kunzi in the name of Jesus walk, in message ya jamba rise. So this guy now is stretching his hand for this guy to stand. So Peter atamanza the right hand ndokubva raise this man up. Murume uyu paakasimudzwa, taking him by the right hand, he helped him up. Instantly the man's feet and ankles became strong. Kurati the power of God rakazobata pamurume uyu nokuti anga asimudzwa. Murume uyu paakasimudzwa ne right hand yaPeter, kurati the power of man plays a role for the power of God to manifest on a situation. Okay, I will download it this way. Andi unoziva ipapa kuti Peter na John havana kuenda kumba kunogara murume uyu kunomunamatira kana kunomusimudza. Vaona murume uyu atakurwa nehama dzake dzikamusiya pa beautiful gate. Kurati murume uyu akakava a distance yekubva kumba kusvika pa church, pa dore church, pa beautiful gate, ari mu men's power. Simba raMwari rakazobata upenyu hwake pa beautiful gate, but simba revanhu rakamutakura kubva kumba richimusvitsa pa gate. In other words, this guy was a good man. Nyangwe anga ari crippled, but he was a good man in the society, good man in the family, to a level yekuti vanhu vaiprefer kumutakura nearly every day vachinomusvitsa paakazosanganikwa na Peter and John kuti asimuke. Which means sometimes people are praying, expecting God to do wonders, miracles and everything else. But your character uri mu problem matters most. Because sometimes your character uri mu problem inoita kuti utakurwe nevamwe vanhu nyonge vasina simba hombe rinochinja upenyu hwako, but they take you to a certain level, a certain stage where you can meet Peter and John. Challenge tinayo sometimes ndeyekuti when things are bad, we are also bitter. When things are not okay, we take advantage of it. We say it right, no watch house right. They normally say a hungry man is an angry man. So you see, kuti kana ane nzara, munhu anenge akatotsamwa. Anototsamwira nevanhu vaasingagare navo, munhu angori bitter so. Munhu ari musituation dzake, anongowo bitter automatically. Yet izvozvo zvinomudeny access yekubatsirika pa first stage. First stage yekusumuka kwemurume uyu haana kusumudzwa nezita raJesu, akasumudzwa neruoko rwaPeter, which means the hand of man. Saka murume uyu kuti abve pamba asvike pa beautiful gate, iye achinzi he was crippled. Inyaya yekuti ari crippled kudaro aitakurika, aigarika naye zvakanaka. Vanhu nyangwe vasina anointing vakamutakura with their muscles and power, vakanomutsveta at a place yaakaita meet the anointed ones. So which means the character of this crippled man yakaita kuti musociety ave nevanhu vanogona kumugamuchira, vanotamba naye, vanomutakura,
vachimusvitsawo at a certain level. Let me help you. Murume unyango akaporeswa naPeter paBeautiful Gate. Chinhu chaaifanirwa kutenda zvakanyanya vanhu vamutakura kubva kumba. Why? Nokuti Peter haana kuuya kumba kuzosimudza murume uyu. Murume uyu asumudzwa nevanhu, nyange vanga vasina power, the anointing, kuti ave aregere kuva crippled. But vakamutakura as crippled as he was, but akatakurwa vakanomutsveta paBeautiful Gate kusvika asangana naPeter ari anointed ndokubva aita rise up. So rising up yake ine chekuita nekutakurwa kubva kumba achinotsvetwa at that place. So in life Mwari unogona kuunza mhinduro in that dimension yekuti you need character, good relationship nevanhu musociety kuitira kuti usvitswe pa a certain point yaunosangana the anointed hand for you to stand and begin to walk. Saka pakavhara munana wako nemiracle yako zvakavharirwa kucharacter, zvakavharirwa parelationship yauinayo musociety. Why? Nokuti dzimwe nguva unongoti kuti hava havasi anointed, havasi mapastor, indoteerera mufundisi wangu handinzwi zvinotaura mumwe munhu. Somebody cannot be anointed as Peter, but can have love to carry you to a certain place where you can meet Peter. Don't look down on anyone. Learn to love and respect one another. Why? Because God can use somebody as anointed to carry you out of love, out of his natural power, to a place where you can meet Peter, who is anointed, and your life will change. People of God, hear me very well. Murume uyu ari paBeautiful Gate. Life yake wasn't beautiful. Mari aiwana aripo, but the inner beauty inochinja life was not there. There are times in life yekuti what you are looking for, the inner thing, the vacuum inongozadzwa neshoko raMwari inokuchinja, is still empty. Money is there. Uri paBeautiful Gate. The house is beautiful. All things that zvinokusurround are very beautiful. But the peace in you, the inner beauty, is missing. And the way anogona kugadzira that inner beauty, anogona kuzadza that vacuum, is the Lord Jesus. But musi wakafamba murume uyu ndo musi waakaparidzirwa shoko rinobohwa upenyu hwake. Why? Nokuti akagarira mari ipapo odzwa kuti nhasi mari haibude ende hatina mari yacho. Also there are times kuti shoko rinokuchallenge, accept that word. It challenges you to move you to a better stage, in a better level. So tinoti kana munhu achibva grade 1 achienda grade 2 vanonyora inonzi test. That's more like a challenge to shift you to a new level. Haugoni kuenda mu-new level usina kufesa kunyora test. Tuenda grade 4 uchibva grade 3 munonyora test. Mune muchingodaro muchingonyora muchienda. That test yekupera kwegore kuti muchienda kune a new level. It's a challenge to take you to a new level in life. So shoko rinokuchallenge riri meant kukuburitsa mune imwe challenge. Saka Peter aparidza vhangeri rinobohwa murume uyu. Handizvo zvaakagarira ipapo. Ende murume uyu I believe anga asingafambe nebhaibheri. Aitofamba nendiro yekuti mari yake ipinde, anga achitoinga mari ipapo. That's why vaimusiya panze ipapo. Chechi ikapera vamutakura panze. Church to him was something else. Why? Kuti mari anga akatoaccepta kuti ndiri chirema, hapana munana wandichada, I will just sit outside and wait for money. Kana mari yaiswa mundiro, chechi yapera, we go back home. Kusvika musi wakauya Peter achiparidza kuti silver and gold I do not have. Silver and gold I do not have, but such as I have, in the name of Jesus. His life yakachinja. Musi waakachinja maonero. Musi waakachinja chekuexpecta. Bible that he was expecting something. But on this day paakafamba haana kupiwa something. Akaudzwa about someone. And that someone is more than anything. Chiri muremu ye something. And that someone is Jesus.
nyasha dzakakura kudarika anything else that you are trying to get in life. Besides something yese yaunoda, your number one thing is someone, and that someone is Jesus. Ndambotaura ndikati life is a gift from God. Lifestyle, zvinhu zvatinozviunganidzira kuti tive ne-style yekurarama nayo. Life is from God. Style is a man-made thing. Money gives you a lifestyle, but life is a gift from God. And one thing you need to understand, when that grace, that gift from God is in you, it's easy for you to win a lifestyle. But a lifestyle without life, that style will not stand. Why? Because life is a gift from God, but the style is designed by man. So murume ushaiwana pa beautiful getika lifestyle. But the real life, that real inner thing, that inner beauty was me. And hakuna chinobowa chekuti pawakagara pane zita rakanaka. Auza hakuna chinobowa chekuti paunoshanda ndo panoshurwa nemunhu wese daita pinda apa ndo kambani manje. Apa ndo pekushanda. Oza unenge uri pa beautiful place. Oza pane pambe kuti that beauty haisi kuita match nechiri missing life mako. Zvekuti vanhu vakakuona uchibuda, there are times yekuti vanhu vatinoyemura they cry but in privacy to a level yekuti dai waizvinzwisisa kuti ari beautiful, ari pa beautiful gate, mari yake yakamunakira, ari kuiwana, ari collecta mari ipapo, but the inner vacuum iri mari pane chiri missing. He was crippled at the beautiful gate. He was receiving money kubva kuvanhu vari kupinda muchechi. But after receiving that money, aikumbira vamwe vanhu nditakuriwo tiende kumba. He was crippled. Upenyu hwake hwanga uri mumaoko evamwe vanhu. He did not have strength. Beautiful gate. Getting money every day, which is a beautiful thing. But the inner beauty to walk on his own, to get strength, was not there. So apart kuti you need something in life, the best chaunofanirwa kuva nacho is that someone by the name of Jesus Christ of Nazareth. Why? Because anokava a gap rinodarika zvingaitwe ne something zvafanana nekuva nemubhedha, but kuwana peace, kuwana hope chaidzo, you don't pay for that. Dzinogona kuregera kubata. Something chaunoda chakanaka, yes, but chakanakisa is someone. Musipanda vhangeri rinokuchallenge, rinokuelevata, rinokupa kumwe kunzwisa kuti something is not enough. Chinokusiya une that vacuum mauri. You need someone. And that someone is Jesus. So murume uyu musi wakaparidzwa vhangeri rinopikisa zvaakagarira ipapo. There must come a day paunoenda kuchechi wonzwa vhangeri rekuti unoti akumanaka, iyi nyaya ndo yandisingade. Yet at the end utozonoti ndo zvandaida, ndo zvandotoshuwira, because kufamba wega kunodarika kuva nemazimari muhomwe wakatakurwa, because direction inogona kugadzirwa nevakakutakura. Unoendeswa kwausingade, unoramba sei wakatakurwa? Unoendeswa kwausiri kuda nokuti wakatakurwa. Wafana nemunhu ari kugara pamba pehama, chikafu chauri kubika musi uyo ndo chaunotodya. Why? Because wakashanya kauri kugara ipapo. Kana ukati ndine kadiet kandofanire kofi yandinoda, ukasvika ikoko kusina masamba, ndizvozvo. Life yekutakurwa, direction iri muvanhu vakakutakura, kwete mauri. So this guy anga asina that inner beauty. Something was missing in him. Mari I collect up a beautiful gate nearly every day kuvanhu vaipinda muchechi. But I collect yamu homwe direction kwekuenda ari kuendeswa. Kana akadesire kuda kuenda somewhere haagone kuenda ega, anofanira kushedza vamwe vanhu.
vanhu vaashedza vakasafarira kwaataura hakuendeki. Makataboshalabasata. Hakuna chinorwadza chekuti mari yacho inenge iripo, une zvaunoda kudya, but une zvawakaudzwa nachiremba kuti izvi haudya, unodya izvi. There are times yekuti une zvaunotoda zvawakarambidzwa, kuda kuti that inner beauty iri kuda the healing of Jesus. Pane chauri kuda, mari yacho unayo, but chiremba akati iwe haudya izvozvo. Kurati even choice yako padiet controlled, kwete nemari yako, but nechirwere chamunyama chamuupenyu hwako. Uri beautiful gate, but the inner beauty iri missing haimo. Kuna chinopowa sekudaro kuti ari beautiful gate, nzvimbo yakanaka, mari iri kuiswa mundiro, mari iri right, but handei mari yakolektwa manje, kana akuda kana kuwaya waya hakuna kunoendwa. Why? Nokuti vane tsoka vanomutakura ndo vanodetermine kuti nhasi tinoendereka kana kuti hatisi kuenda. Iye akada kuenda hakuendeki kusvika vamwe vanomutakura vada. So his life was not beautiful. So there are times that the devil fights you in a way yekuti you are surrounded by the beautiful things, but inside you are crying. Kune vanhu vekuti vakatarisa vanhu vari mune imwe wanhano so vanoyemura, but the peace in that relationship sometimes iri missing, because gedhi rakakura sacha munogona kuona chakakura ibeauty, but kuzobvunza akagara pagedhi kuti zviri right here pabeauty apa. Also there are times yekuti what you see is a shadow picture of the real thing. That's why sometimes we admire many things without the real knowledge kuti chii chakanaka muzvinhu izvi. You know what big guys do? Big guys, they cry, but out of wisdom, they don't cry in public. They cry in privacy. Vane ma issues. This guy, aigona kusakudza imari yakazara mundiro so kuti handiende kwandinoda nditoendeswa nevanhu vanonditakura. Beautiful gate, life is really beautiful. Kusvika pakaintroduced zita rinonzi Jesu, ndokubva awana the inner beauty. Kuda kuti it's better kubva beautiful gate waakufamba than kugara beautiful gate iwe usiri kufamba life yako yakaoma. Osa hakuna chinobohwa chekuti hazvisi kukunakidza but ndo pauri ende uri kungofira kuti ndo makambani ka ndo makambani, but kuti something to show yekuti uri pakambani right hapana, but vanhu vakakutarisa vanoti akomana uku ndo kubasa kurati uri beautiful gate, but iwewo wacho kuti ufambe ndo pane nyaya. Wakatakurwa ukanotsvetwa ipapo, but the inner beauty now, what matters most in life yemurume kuitawo madecisions ega, kufambawo kwaanoda kufamba, kurongawo zvaanoda kuronga, kushandawo paanofanirwa kushanda. But this guy wakagara panzvimbo for a long time, kusvika musi wakaparidzwa vhangeri rinomuchallenge. Beautiful gate hapabvike nyore, pakashayikwa munhu anoparidza vhangeri riri anti chawakagarira ipapo. Also, there are times yekuti pane paunosvika pakutenda kutukwa kana kuvengwa. Why? Because pane kuvengwa kwaJoseph kunomuelevata kuti afulfill his dream, anova a governor in Egypt. Zvakatora hatred. Kudiwa kwaita kuti afe ari wrong place. Kuvengwa kwakaita kuti aende right place. So there are times yekuti zviri kuitika hazvisi, but mudestiny yako it's a push factor. Zviri kuitika hauzvifarire, but it's a push factor. Ndo pari kutangira mhinduro yezvinhu zvawainamatira ipapa, pakuti pari kuitika zvinhu zvausingade, but zviri designed by God. Why? Because at the end you celebrate kuti izvo zvandisingadi ndizvo zvakandipusha mune zvandinoda. Zvakatora ruvengo pana Joseph kuti aite fulfill his destiny ari kuEgypt. People of God, hear me very well. Rimwe vhangeri rinogona kusakunakidza. Anyway, harisi meant kukunakidza.
riri meant kuti upenyu hwako hunake. Kunakidzwa kusina kunaka hazvinakidzi. Chakanakisa kuti rarwadza. Saka uchiona kuti I've discovered this. Ukatarisa madrugs, mishonga yese inorapwa vana vadiki, vanoimixa nehani, sometimes vanoimixa nechocolate. Mishonga yevana vadiki inonaka, inotapira. Why? Because havanyatso understand the value yehealth. They want kungonakidzwa entertainment more than the real thing that is life. Ukatarisa madrugs ese vanhu vakuru, 3/4 of them, they are bitter, anokakuvava so. Haisi nyaya yekuti vanhu vakuru vakavengwa. They understand the value yehealth. Saka even akabayiwa jekiseni kana akapiwa mushonga unovava, anozvigamuchira. Why? Anoziva kuti zviri kundirapa, zviri kundipa upenyu. Mwana mudiki akanzwa kuti jekiseni anofunga kubayiwa, haafunge treatment. Mindset yemwana mudiki pakanzi injection, anofunga marwadzo, anofunga kubayiwa. Haafunge kupora, haafunge kurapwa. That's why ini pandakakura nagogo vangu ndaivanzwa vachitaura kuti dai chiremba akandipa hake kana majekiseni. Vaitaura statement kuti dai akandipa. Iko kuri kubayiwa, but ivo vaiti dai vaishuwira kuti injection riri right. Why? Immaturity. They respect injection nematurity. Why? Because inopinda blood, inobva yarapa fast than mimwe mishonga. But kana uri mwana mudiki, injection ndo enemy yako. Ukangonzwa kuti jekiseni moyo wako haugadzikana, haunzwe zvakanaka. Why? Because kana uri mudiki hauise value kuhealth. So when you mature in the things of the spirit, every word that challenges you, it's meant to take you out of a certain challenge. Accept it. Gamuchira iroro. Uipakan silver and gold I do not have. I found out amen. But it takes a level of maturity to expect kuti munhu ati amen pavhengeri rinopikisa zvaakagarira. Samusi uyu akanzi something hapana. Toda kutaura pamusoro pasomeone anoita kuti kana wakuzoda something unozvitsvagira wega. Why? Because something yekupiwa nesomething yekutsvaga nekuita wega ineka difference. Makatalamboroboshiataka mentatalaboshiata. So murume ari pabeautiful gate pakataurwa vhangeri rekuti silver and gold I do not have. Handifunge kudzire kuti akafara. There are times zvekuti kune shoko risiri kukuitira musha, but it's a push factor yekuti ugone kuenda pa next level. It's a push factor yekukubvisa panzvimbo yekurara kuti utange kufamba. Pane zviri kuitika whether kuchechi, pane zviri kuitika whether kumba, pane zviri kuitika whether kubasa. Pfungwa yako kazhinji ndeyekuti aiwa kana shoko richiti all things, that's Romans 8:28, all things work out together for good to those who love the Lord. All things work out together for good. Kureva kuti you need to understand kuti kana Mwari vakuunza mhinduro mulife mako, vanogona kushandisa all things, whether negative or positive, whether zvaunoda zvausingade zviri mugroup re all things, all zvinongoreva kuti zvese. So there are times yekuti iro riri kukuchallenge iro ndocha iro rinotoita manje kuti ushifte a level yekuenda pari nani. Mwari achida kubvisa vana veIsraeri muEgypt munguva yeExodus, Bible rinoti patime yeExodus, ukabvura Exodus chapter 1 ndo pano Exodus zvinoreva kuti kubuda. Mwari ane a special plan yekuburitsa vanhu munhamo. Chakaitika chii? Mwari muna Exodus vakarega Faro achioma moyo. Muna Exodus achioma moyo. Exodus zvinoreva nguva yekubuda, but panguva yekubuda ndo pakamakwa vanhu, ndo pakaomesirwa vanhu zvakanyanya. Indava Mwari marega Faro achinyanyooma moyo mutime yeExodus. Exodus Mwari ndo vanga vafunga kuburitsa vanhu, but ivo vanhu vacho pfungwa yekubuda yanga isati yava mavari. That's why Moses paakatanga kumbonotaura naFaro, even the part of Israel, maforemen, vakaenda against Moses, vakati yauri kutaura nderi kuti konzera tiomeserwe kubasa. Yet
sei Mwari maregera Faro achioma moyo? Mwari vada kuti vanhu vadevelop a mindset yekuti we need to go somewhere kwatinopossess our own land and have our own properties, because vanga vari maslaves but vakapedzisira vane mentality yekuda better working conditions. They were not workers, they were slaves, but vakapedzisira vakuda better working conditions. Zvakafanana nemukuroja unopedzisira wakuda tuma benefits so tokuva senior roja tokuti ndonokolekta mari kune mama roja unozivana nemudhara wamunorojera. Izvozvo zvese haisi advantage, ichiri problem nokuti unenge uchiri roja. What you need to do is to have your own piece of land or your own piece of property or your house. Saka Mwari kuti vaise mindset iyoyo mauri, haitangire mauri, nokuti iwo wagamuchira kugara munzvimbo iyoyo uchida kuroja pakanaka, wazvigamuchira ndo yato lifestyle yako, ungatoda zvimwe zvimabenefits mukuroja kwako. Saka Mwari kuti vakupe a mindset inokupusha towards owning your own house, havauye nekwauri, nokuti kwauri kuri more harder kuti vakubatsire, nokuti wakaaccepta kuroja kwacho wakakutambira, it's now your lifestyle. Mwari vanouya nekuna landlord, rent yobva yashuta, vanouya nekuna landlord obva aisa mimwe mitemo isingaite, vanouya nekuna landlord obva atanga kutaura rafu. Izvozvo zvega ndokutanga kuexodus yako, kuoma moyo kwaFaro. Zvinokupa a mindset, pfungwa yekuti pangu pari nani, kana pakanzi pasango pari pangu pari nani, mukanzi mukebhini muri mangu muri nani. Why? Kuoma kwaari kuita zviro kuti akumaka, kuoma kwaari kuita kuti Mwari vada kukupusha towards your exodus, kuti wewe uve in agreement. Inzwa, Mwari havadi kubuditsa munhu munhamo kana munhu asingazinzwisise kuti nhamo yacho yakaipa. Mwari vada kubuditsa vanhu munhamo vanofanirwa kuona kuti iyi yanhamo, because vanenge vari kuita vanhu deliverance, vanhu vari kuti tiri right, tiri pabasa, yet they were slaves. Saka abuse yaibva kuna Faro, kunetswa kwavaitwa naFaro, it was a push factor pa thinking mentality yavo kuti we are in a long place, we need to be somewhere where we own our own properties. So kuoma moyo kwaFaro kuvhara vhangeri reGoshen. Remember, vakambogara munzvimbo iyi, Mwari vakaita zvavakaita, vakagara a place yainzi Goshen vari muEgypt, vakadya zvakanaka zvikadii, but Mwari haana kuramba akapa the grace reGoshen muEgypt. Mwari ane a better grace, a better level yekuti you can own your own land, you can have your own house uri kwenyu kunonzi kuKenani, than kuti unova ne good thing uri panonzi paGoshen muri kwaFaro. Why? Because the ruler of Egypt ndi Pharaoh, although you are in Goshen, but you are still under Pharaoh. So the push factor, a challenge. The challenge yakapiwa murume ari paBeautiful Gate ndeyekuudzwa vhangeri rinopikisa zvaainga kubva kumba. Ainga mari, akatogarira mari, ndosaka asiri muchechi ari panze ende ari pagedhi kuti usati watombonobvisa offering bvisa pano. Akatoimirira mari iyoyo. Peter ndokubva asvika akati, mukuru, nhasi tarisai kwatiri, mari yacho hapana, ruoko iri ruri harina kana chinhu. Ndokubva atomubata neruoko irworwo kuratidza kuti harina chinhu, akabva ari stretcha ruoko. So do you know kuti zvakatotora maturity kuti murume uyu atambanudzwe ruoko, abate ruoko rwaPeter asimudzwe. Why? Nekuti pese paitambanudzwa ruoko aitarisira kuti richadropa something mundiro yake, but musi uyu pakatambanudzwa ruoko kurati neye akava in agreement yekuti ndaakuda kusumuka, ndaakuda kubva pano. So kuva nemindset yekuti apa panobvika, ndaakuda kubva pano, kureta ruoko rwaMwari rusina kupfupika rwukubate rwukusimudze. Iva in agreement kuti mari inopinda mundiro iri lesa than kubatwa neruoko rwaJehovha ndichisumuka. Blavikela bwanja mfumu kuri bwanji kwa Baton, thank you so much for tuning in. Mfumu Blapimba zisikomo kwambiri, thank you so much. Muripi Benjamin Mudonjo, you are welcome. Gracia Shekina, how are you doing? May the good Lord bless you. Thank you so much. Sister Patience in Love, Pariseiko pa France, Deacon Newton, how's Australia? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Sister Beulah Konde, how's Dubai? May the good Lord bless you. Sister Shamiso M. Jack, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So, Sister Zandaziva,
How are you doing, sisters and brothers? How are you doing? May the good Lord bless you over there in Cape Town. Mwari wenyasha, Mwari werugare akuchengetei, Mwari wenyasha akurwirei. Shoko rinokuchallenge riri meant kukuburitsa muchallenge. Accept the word of God. Harina kuuya kuzokuita hamu, rauya kukuburitsa muhamu. Harina kuuya kuzokurwisa, rauya kuzokurwira. Accept that word. Ravakagarira riri kuzikanwa kuti uri kuda something mundiro, but something yemundiro usina the inner strength kuti uite zvinhu zvako, it's not enough, because mangwana varume vachakutakura futi, ende vakasada kukutakura hauna kwaunofamba. But simba raKristu rikaramba muupenyu hwako, vanhu vakaramba kukutakura unofamba, vakaramba kukuitira unoita, Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Uregere kuisa trust mune vamwe vanhu, asi kuti Mwari ave simba rako rekuti you can do things on your own. Mwari ngaakuitire favor. Jehovha ngavave simba rako muupenyu, ugone kuita zvinhu zvinonzi zvako. Kugara muGosheni yekuEgypt iproblem, nekuti you are still under Egypt, under Pharaoh. Saka Mwari vakabvisa vanhu mustage yeGosheni, vakavaisa muExodus yekuoma musoro kwaFaro. They are about to get to a new level. That's why Mwari vakavapinza mustream, time of challenge. My brother